Makadi vadi wataririzi tanetwa JTK ene mzora na strip mazoe ndina mkoma wangu Minacro kana kuti takudzwa master. Zwara na sita kumbonzwa kuti mkoma takudzwa vane zvizvo vanotipagurira zvezimdanzo ma freestyle nechichi but sata svika kwakawanda wadatombo tavabvunza kuti zvakamira sei kuti vapinde mukati menzvimbo ino. Makadi mkoma wangu tiri peno makadiwo bobo ari sei kuma mix mamix akajakwa semaonera muri kungoitawo tiri kuona ngari kufaya wani pana chikufaya ine ndiri kungofayawo zvangu ndimuri kufaya awa ndizvozvo mukoma wangu titakumboziva kuti chii chakaita kuti mupinde mukati menzvimbo ino mukoma wangu. Ndakangonyeperawo mhosva yekutora bhutsu dzekupfeka. Chii chakanyatsoitika mukoma wangu munokwanisa kunzika chana? Ndakatenga bhutsu dzakafanana nedzemunhu abirwa saka akangotiwo ndedzake vasatutsa zvakatotsawo zvakatomborohwa akatenga kupiko bhutsu idzi mukoma wangu mbare kuharare saka akabva ati ndabirwa namukoma Minacro nekuti dzanga dzakafanana nedzake dzabiwawo so akangoti ndangobirwawo bhutsu. Zvinopamba pasina risiti here rekuratidza kuti mukoma Minacro ndedzawo idzi? Bero here baba gona zvakadaro bero harina risiti saka mahwani mukoma wangu pakaipa. Anyways mukoma wangu iye mukuziva zvatafambira mukati menzvimbo ino tiri kumbonzwa mukoma Minacro kuti vakatangira kupi music yawo? Music ndakatangira ndiri pachikoro ndiri form 2 but ndakazotanga kurekodha ndapedza so kubva form 2 kusvika ndapedza chikoro ndachingorihisa hangu ndakazotanga kurekodha 2017 paTGS Glendale. Kuchikoro ku Glendale? ndo pandakatanga kurekodha mangoma 2017 ndapedza chikoro 2017. Saka pana amuna vakarekodha pana akambobuda here? Mangoma ese andakarekodha akabuda ende mamwe acho akarira zvekutodaro ndizvozvo kana makamburira mudhara uratidza kuti munenge muchitopisa apa pamastreets apa. Aiwa tichingodaro sezvo geto redu tichingorirawo imweyi ikakusimudzira getoka. Yes aya ndo chezvo pane imwe mubvunzo yandinombobvunza vamwe but ndazoda kumbobvunza iwo ndimbonzwa kuti zvakamira sei. Munoziva mukukura mumhuri dzedu idzi mangoma anonetsa kuaccepta ende mafamilies edu anenge achiti zvemangoma ndeimweyi haminoti kwenyu vanozviaccepta kuti zvakamira sei? Inini ndakangosiwawo ndakadaro sezvo ndo zvinhu zvanga ndangodawo but vakatozongoona kuti munhu rega tingomusiya angoita zvaari kungoita sezvo ndainyorawo zvinhu zvine musoro ende ndaingoitawo zvinhu zvongotiwo vanofarawo vegawo ivo ivo vaizvinzwisisawo vachizvitambirawo vaizvinzwisisa cause first song yandakatanga kunyora ndakainyorera mama wangu ndovandakatanga vakafara zingaite ende zvakafamba zvakanaka chaizvo zvakafamba but mazuva ano vakangotiwo rakura rinozvionera gondo razvioneri wega pakaipa. Saka muri mukati munomu pane amukambonyorawo here kana kurekodhawo kana kuitawo effort yekumboba umhanyisa mangoma muri mukati? Mangoma every time pese pandiri kana step yangu ndo beat rangu nechingonyora kana kuriyesa pese pandinge ndichikufamba so kunoku ndinotune mangoma atodarika kana zvekuma 15. Saka mune muchifamba muchidropa pakaipa ndichitongoimba zvangu ndichingobata nemusoro wacho zvichienda ndizvo. Saka ndivapanga makamboimbonawo kunze vane mukurumbirawo kana vamwewo ngosangana nawo mukati vandakaimba nawo ndo vamwe vatiri kungosemukirawo nawo Stiz wemabhidzi ndakaimba naye song 2019 Stiz akabva kuyala nation muna rimwe timu ramukaimba naro rakasiyana-siyana ndisina na Stiz au anyone else anyone ari kupisa izvezvi? So far ndaida kugadzira song naJanos but ndo pandakapindawo mukati muno ndopa zvikakanganisika. Aiwa muchaimba zvenyu naJanos vanenge vakakumirirai mukoma wangu? Yes aya aiwa ndizvozvo. Saka mukoma wangu toda kuti tisvike panguva yekuti mumbopoka nzwisa ke mangoma acho timboona takamira sei naika? It's okay. Kuti mamagadzirira everything is okay. Handimangonzwa kuti beat redu tisu tinogadzira tega? Ndogona kutogadzirwa nenhonzi dzinogona kutotigadzirira beat. Aiwa ndizvozvo. Saka mukoma wangu mina ndikupei murove. Hey, you can't see me kunge John Cena.
minakro chimwe chimushina kungochidhisa aufe wawina senyoka irimu keji chingoshona ndiudze chaita kuti wewe ugodai ndiudze chaita undibikise mangai ndiudze unodarirei nai chiedza vheneka sechitaitai ndiudze chaita kuti wewe ugodai ndiudze chaita undibikise mangai ndiudze unodarirei nai chiedza vheneka sechitaitai ndikakuona kukutarisa unonboa dai uri mwana wangu chenjisa nemowa ndakuona une dzungu unoda kumborowa kuti zvinhu zvakadaro iwe une shuwa ndikakubatai ndoda kukusota ndobvisa bhutsu pesi nongoseta ndobva ndakugarira setoilet kungokuratidza pana zvaunoita ndiudze chaita kuti wewe ugodai ndiudze chaita undibikise mangai ndiudze unodarirei nai chiedza vheneka sechitaitai ndiudze chaita kuti wewe ugodai ndiudze chaita undibikise mangai ndiudze unodarirei nai chiedza vheneka sechitaitai uri kugouta nai hausi kugona takupa bhora wakupodza pena gara pasi apa umboona chingoma chinyowa ndichipina you can't see me kunge John Cena minakro chimwe chimushina kungochidhisa aufe wawina senyoka irimu zvinongonzi akakadhara kechidiki kanokwidza gomo nemurikiriki kuchera komba ibadza kwetepiki iwe sandipinze mchiki minakro master ipatembo pa Glendale. Yes aya Makuru nemabhebhe kuteuka ndikuzviona ndizvo zvomukomongo saka mamunoshuvira kuzoimbonawo vari kunze uku vakuru munharaunda mungade kutaura navo kuti ndauzimbona ningi ndevapi baba inini ndoda kuimba jamaster pazuka nawinkid saka nandiri right kapana ti winkid manga mutori right manga matopinda nemuhati chaimo ndizvo zvomukomongo maita basa ka tinotenda. Thank you very much.